Tautenda kuti hapana huni hapana chi chaunodi uri kuita zvese. Mwana wakagozha. Kumafuta mazona mukuzorivi atina taona uti saka wanoenda wazorivi kuchikoro. Ana wavo zavo kuzora yavo nevakandiramba zvaserini zvambozorivi dosheni kemfa. Alright. Unoda kushuvira kudini ichikomana anozanizve uri kukanganwa zita rake takusalso simudzacho unyatsotaura iwe oshe unoda kuti kudii kune vari kukuona taura zvaunoshuvira kuti dei zvazvakwanisika augoni kutaura edu anonyara taura unoshuva kudii unoda kuzoitei haushuviri kuti dei wapinzwawo chikoro wachengeta vana mbuya dzinzi lulu chanhasi uchasekerera kuti chakusekeza pachazopedza newe hauni wagona kutaura. Saka gaisi zvazvaitika ndezvekuti imba iyo yamuri kuona iyo hatimboitenderera takumbotenderera kambuya imba iyo aioni. So imba iyi tavanhu tambonge tafunga kuti but moiona kuti imba yacho ni manje zvayaka kuti imba yedu iyi kubva muzasi umu macho umu zvichienda kumusoro moona kuti kumusoro kuda kudonha zvisina zvinhu zvakatotsemuka zvida kudonha yese kwese uko maburu oga oga kwese uko horongwa dzoga dzoga plus imba yachoni yakavakwa nemavhu nevhu rechuru. Then kuti tirufe futi pakaita mameeting edu ayachinziwo ndofunga pane kuti saizi plus hatizivi kuti yakasimba zvokudii manje ndo problem. Moya kwese uku saka tanoti todii recommendation yange yamboiswa ndeyekuti iundunyurwe kitchen yacho yoitwa imwe asizve kana yakaitwa imwe ndopa pachinzi zvitina zvogona kuzotadza kunyatsokukwana because inenge yakuwedzerwa kunzi kurei kuitira kuti mbuya vavo vambofarawo zvokwadi vapindewo muchinhu chitsva chakanaka. Saka inini my question was ko mukazoiplasta yakadai nevhu rechuru iyo iri kudonha kudai inozoita sei because hatisingati ndechekuti mubhuku rino nemadungu kofamba kwachinzi vana chironi mai vai vakazouya asi mwana wamanzira yauya chinhu chake chakadonha moona ndizvo izvozvo izvo vepana vanogona zadero asi vanoona vanogona kuti aiwa zvinhu zvavo zvezvisina kunaka vanoita zvinhu zvokubiridzira vanhu hatidi izvozvo. Saka imwe recommendation imwe kuti zvitinha zvacho zvazi zvozvogona kuzoti shote nekuti kwese uku kwacho kwese uku kwakaundunyuka mese maona manje ende mumba macho saka vaivata muvhu vamusina fuloko vaivata muvhu mbuya saka kureva kuti mamusina flow futi. Saka recommend avhunza mbuya kuti mbuya moda raundi idzoserwe here kana kuti poitwa flat inyowani. Mbuya vatenda nevava vari panapa torai mega sonzi pamwe ndinda kumanikidzai ndizvo here mbuya moudza vanhu kuti moda kudzosera kitchen here kana kuti poitwa flat one vasvazodza vamanikidza kuita zvavasingade vanhu vanoona yamutichigirewo unoisa itai fudati yekuti yamunoona kuti mbuya vedu vapinda muimba yakanaka tavakira mbuya yedu chinhu chakanaka. Saka mbuya right now dzimba dzatoti dzina mbuya vakazvimirira ava ndo kitchen iyi yamuona ida kutodonha kudenga iyi neiyi iri apapa iyi. Saka nanasabhuku vari pano hama dzachoni vatenderana because tisati tatakaita vhidhiyo inoto zvinhu zvatachitarisa kuti topoindwa sei because apa mukatoona dhoo racho ni dhoo frame racho rari rematanda
patora rimwe doframe jasi kana tovza zvozofamba sei. Saka kuti itwe nyowani kitchen zvitina kwazozoshota. Vana sabhuko avati havana zvitina. Saka hatizodi kuti futi nguva yekuti tozotanga kuti teki nekutsvagana nezvitina maraini time yacho tisina. Saka izvozvi zvatakuda kuita takuda kuti tindotora semende kwanyika ndokwatakuda kutoenda, because pane munhu kare watakamhenge ndambotaura naye ngati tine shuwire kuti mbuya vange vachiplastirwawo kitchen yavo kana kuti vange vachigarawo pakanaka. Ndo yanga iri wishi yangu, sezvo kubva sekuru vari vapenya ava paingonzi vakafa simba yavo yakadonha imwe yanga iripo. Saka situation yacho hanhaumira kwazvo. Saka ndobva ndakataurawo nevamwe vanhu vandaitaura navo ndikapuhwawo mabheke angu esemende. Saka ndikunotenga mabheke 4 esemende ndo wati kunotenga nhasi tane mabheke 4. Ichombopurudzai isati dangu isataura navo. Mbuya icho uyayo kwafaya mozere chipo chekuti akatibata nerugokoro neziva icho ndikutokutambia nese akatibata nerugokoro neziva akatibata nerugokoro neziva nokutendai vanangu nokunditengera semende ukamuita undigadzira musha wangu uve wakanaka usorega kusevenza. Vese notenda chaizvo mwana waikaya wangu vandine pamanzira yokatsvaga kuti vakavatsvaga vana kuti vaive vazotiona kuti tee vanhu kwavo mwana wavamunzira. Izvi ndinovatenda zvisingaiti kutoti hangu handikwanisi kundisvikako ndaivatenda chaizvo. Ndinovatenda chaizvo. Saka mbuya tichange tine chilenga-lenga tiripo pano, saka chiregai tiinde kuitira time yedu ndizvozvo. Saka guys endai dei Mwari atungamira basa rafamba kwazvo. Tine shuviro yokuti dei vaitirwa zvakanaka. Amen. Nokutendai toshuvira kuti dei basa rafamba zvakanaka tisadzokera kumashure. Amen. Sekuru nokutendai masamari chedu auya kuzotibetsera. Eno Mwari waro wapindira kuti basa rifambe zvakanaka. Iwe mwana wamanzvera Mwari ngaakitire zvakanaka. tinaona sekuru vataurewo. Ndinokutendai ita mumeso mafere nokuti nokwai pamakazvifunga Mwari ngakuwedzere. Amen. Ndizvozvo.